Hello everyone, we want to welcome you to Mandara Online. Here we meet with God. Whether you're 90 or you're 9, we've got something just for you. We've got worship programs, music, preaching, something for the young people, something for the children, something for the married people, something for the singles. Everybody, you need to tune into Mandara Online. Worship the Lord, praise His name. Even if you want to know how to manage your money, we've got something here for you. Like, share, and subscribe to our channel. This is the place to be. Musiwa komborerwa Jehovah azorora wechino mwewe viki wasaruzwa muchene Rane musi zororora Jehovah mwariwa kapedzisa basa rake kusika ndizowa kaerisa musi wake sabata zororora Jehovah vamwewa kapindura vanoda wekutanga kuti dimunoda tsvakai mumatsamba zororora Jehovah veseva nedivoti vanua kapindura bubuku amunaba kutiva kapindura
ndakatsvaka ndakaona sabata ndakatevera Mwari kuchengeta rohini isu tinofara nemusi zororo raJehovha ndizvozvo ndakatsvaka ndakaona sabata ndakatevera Mwari kuchengeta rohini Musiki wedenga nepasi tinokutendai panguva ino apo tinouya nevana venyu mukati memaoko enyu Mwari. Zvizhinji zvakavakomberedza mukati mepasi rino. Musafuratira nekuti ndimi Mwari wavo. Musatisiya kana tichinge tichikunamatai tenzi. Vamwe vakanga vasisina hanya nekunamata nekuti vanoti takanguritana Mwari munoita sekunga musinganzwi. Munonzwa imi Mwari wekudenga, tinozviziva. Nhoroondo yenyu tinayo yekukunda nekukurira kwamakaita madaidzwa mukati meupenyu hwevana venyu. Vana Shadhreki nana Mesheki nana Abhedhinego makavarwira vakakurira. Vana Dhanieri makavarwira vakakurira. Rwiraiwo murandakadzi uyo Mwari anovimba nemi zvizere pakunamata kwake ishirikadzi. Inzweiwo Mwari pakukumbira kwayo. Rwiraiwo nherera idzo, dzirwireiwo tenzi. Rwiraiwo Mwari wekudenga Baba pakunamata nekukumbira kwavo. Warwireiwo nekuti vanovimba nemi. Imi Mwari wekudenga hamuna nhoroondo uye kana kufuratira vana venyu mukati mekundadaidza kwavo. Tiitireiwo sekukumbira kwedu. Mutirwire kubva parugombwe rwomuteyi. Mumazuva ekupedzisirapo muwenge achirura, tibatsireiwo Mwari wekudenga kuti tive tinokunda. Tatenda kuti muchamira nesu uye munonzwa patinonamata. Muzita raJesu Kristu, amen. Munyika mupenyu mune madambudziko, but chinoarerutsa evhangeri. Ndozvarakatopigwa kwatiri tose kuti zvinhu zvireruke, zvisaita mutoro, tizive pokuisa mutoro. Anditi kwaina Peter, cast all your cares upon him for he cares. Naiga, to cast is just to throw there, you see. So its instruction heeded would make plain many perplexity and save us from many an error.
If we listen to the counsel of the Bible, the gospel, zvinhu zvizhinji zvinotiremera zvatinorwadziwa nazvo zvinorerutswa kana tangoteerera. Bhaibheri rinoti kudii? Proverbs chapter 11 verse 14 inoti iyo, where no counsel is, the people fall, but in multitude of counselors there is safety. Yeah, there is safety in everything that we do. Let's seek counsel from the Lord. Yeah, counsel from the brethren, and then confirm it with the word of God or spirit of prophecy. When we do that, we will never err. We will always be right, and with the right choices and the right decisions. Usada kuita chunhu chinongoi ndini aiwa. Unaweza kuna warume vari panapa. Mudzimai wati tadana rubatsiro kwa ina ndamusha unotongwa nomumurumeni. You see, you are a fool. A great one. If you don't seek counsel, you destroy yourself. Urungotsvaka kuzviparadza. Yeah. Hakuna munhu unorarama asina umwe munhu muupenyu hwani wake. Hazvigoni. Yeah, hazvigoni. Even nyange wakanganisa waresva. Seek counsel. Seek counsel. Seek counsel. So that you are corrected. Another verse is Proverbs chapter 12 verse 15. The way of a fool is right in his own eyes. That's why I said you are a fool. Is right in his own eyes. But he that seeketh unto counsel is wise. Uchenjeri chaihwo hunoonekwa nomunhu unenge achiti varume kana chinhu chadai chadii. Sometimes I don't even say ndinde dambudziko. Kungokanda nyaya kana pari pagroup. Hey, kana zvinhu zvadai zvinodiko. Wotova wise people speaking. Wototora chaunoda wotoapply. Zvinhu zvatodini? Zvatonaka. Don't think you are the think tank of life. No. You are not the think tank. The only think tank I know is God. Ndiye anofunga zvisingaposheki. Chaafunga chinoita nyangwe chisingashandi kwaari chinodini? Chinoshanda. Saka muupenyu hwedu huno, let's think like the wise. Let's seek counsel. Mumichato yedu, even vakomana kana tishinda kuwana chaiko. Seek counsel from the Lord. Seek counsel from the brethren. So that zvinhu zvako zvinofamba nenzira yakanaka yakati kwesere. Vakomana nguva yatakurarama imi vakomana. Haisi nguva yekuti ndozvionera ndoga. Unovonegwa. Publicize your friend and get help. Ndozvinokosha. Seek counsel. Without counsel, Proverbs 15 verse 22. Without counsel, purposes are disappointed. You will be very disappointed if you fail to get counsel. Especially bana baba, varume vari panapa. Please get counsel. Even I get counsel. And is roaring for counsel. Yeah, I get counsel. Kana zvadai zvinodi. You can even seek counsel. Kune counsel yaunototsvaka. Handiti tine malaptops atinawo namafoni atinawo. Sinokati kwai handidi unotambura kati zvinhu zviri pachena. Seek counsel. Makandera. Vana baba. Ngatitsvakei ruzivo. Ngatitsvagei kurayirwa. Usati ngingi muchadho ndowani? Aiwa. Handa muchanotongwa nomurumeni. Aiwa. Watoradza kuti hausi murume. Kutsada kukanseliwa. Even you fail to seek counsel, you never get counsel from God. We have to seek counsel. That's good. So, God says in Psalm chapter 32 verse 8, I will instruct thee and I will teach thee in the way which thou shalt go. Ndichakudzidzisa, ndichakurayira, ndichakudzidzisa nzira yaunofanira kufamba nani nayo. And Mwari akamirira, anoda, and anofarira kudzidzisa varume navakomana nzira dzokufamba nani nadzo. Because murume wakatofamba napo kare wakapedza. Saka anoda kuti tiwane uchenjeri hunobva kwaari. Saka rimwe zita raJesu unotoigota counselor. The good counselor. Yeah, he is a good counselor. Jesus can counsel us. So let's seek counsel within the Bible, within the spirit of prophecy, from our friends. Let's seek counsel and get wisdom. Amen? Yeah, some counselors are good critics
They will criticize you to nothing, but you will find wisdom in that. So, the gospel is a wonderful simplifier of life's problems. Its instruction heeded, it would make plain many perplexities and save us from many errors in our life. That's the point. Now, concerning marriage, vana baba nevakomana, kana tikaenda kubhuku raMatthew chapter 19, inotisira pachena kuti once married, always married. Makanderera? Verse 9 inototiyo, nokuti ndoti kwamuri, ani nani unorasha mukadzi wake asina mhosva yechinyi youpombwe, akawana mumwe unomuita chinyi mombwe, nounowana wakarashwa unoita chinyi unomuita mombwe. Kurati ndikaramba mainharini vasina kuita chinyi upombwe, ndikanotoramo mukadzi uko, mukadzi iye watova chinyi mombwe, anowana mainhari watoita mainhari chii futi mombwe. That's it. Watoita mombwe. Saka tazviteya kuita bhomba rokutoodza vanhu vaMwari vanga vasina mhosva. Saka mukadzi haarambigwi chimwe chunhu kunze kwechinyi kweupombwe. Makanderera? Haarambigwi kuti hateereri mai vangu, haarambigwi kuti handiteereri, haarambigwi anything. Vadzidzi vakati kwaari, kana zvakadaro pakati pomurume nomukadzi hazvina kunaka kuwana. Kuti kwai ndongomirira kuti ngaaite mombwe chete ndomuramba. Saka kana zvakadaro zvikanzi naJesu, asi iye akati kwavari, vose havagamuchiri shoko iri, asi avo vakazvidini, vakazvipiwa ndivo vanozvigamuchira. So marriage needs a mature man. You must be matured. You must be matured. Kukura chaiko, to mature chaiko kusvika pasaizi yaMwari kuti ugone kumira nayo zvakanaka. Saka apa ikansel yandiri kutokupai kuti madhodha, relax and give up. Mukadzi haarambigwi chimwe chinhu kunze kwokuti aita chinyi, aita upombwe. Zvapera zvakadaro. That's unaziva, kana wapfeka bhutsu ukatenga oversize ndeyako, unokukurudza uchiinda. Ukatenga inoshinya, unongoshinyira wakadaro. Ukatenga unoindira legumbo dhankishe. Saka mwanangu, baba bugere pano, kana yaona iri oversize ndizvozvo, kana ichishinya ibhutsu yani yako kukuruka nayo, chaita no ukatambura nayo. Iyi haikurugwi, yawakatopfeka ndiyoyo, yo bhutsu yako iyo. Never ever you think anything else. Ameno kuda ukanotora murume ukauya ukakanda pamusoro pake, kuda ndio upawana mukana. But that's dangerous. Haarambiki, haacharambwi. Makoti enyika ino anokutendera, but denga hari kuti, in fact ndichakupa quotation yacho, testimonies of sexual behavior, page 78 paragraph 4. A woman may be legally divorced from her husband by the laws of the land, yet not divorced in the sight of God. Mazua, haana kurambwa pamberi pani, asi kukoti yadinuko yapedza nazvo. And according to the higher law of heaven, you are still husband and wife. There is only one sin which is adultery, which can place a husband or a wife in a position where they can be free from the marriage vow in the sight of God. Mukadzi unotendegwa kukuramba kana wadiniwe. Come on, kana wadini? Taurisai, kana wadini? Yes. Mukadzi ndio panotendegwa kuti mufundisi nana baba vangu, ine handichadi hure iri hure iri handicharidi. Ende sitotokumbira kuti nai baba madii kuchipeka mukainda kwamakaona kunonaka pawikwa. Iwe ndio unobva, handi ndio wabva uchinohura. Chingogara kupi? Kwete kuti ngachibva pano pamba pangu. Yes, no mirayiro yenyika ino yanakawo futi. Inosunga zvokuti tu. Inongoitigwa mapenzi. Inongoitigwa mapenzi. Inongoitigwa mapenzi. Ende ndinoistada zvokuistada zviya kuitira vakadzi vanoya ndoti haiwa uyatipinge murume wako takadai so.
stereki uya timpinge akangwarisa. Izvi ndina lawyer wana misi vaya vanogara ndakazadziwa so ndikati kana akadai unodii unodai kana akadai unodai very good right uyati mpinge wakangwarisa stereki iwe ichidai unoona mvundisi tarai mudzimai wangu zondiita tikati itiwa uri benzika ungachifunga kuti wakangwara stereki hatozivi kuti sosi yacho ndipapa unouya achimanya zvokumanya zviya toti kuri kuita yakagadzirirwa mapenzi kamira iri ko wasvika pakudai mukadzi nei iwe uchiudzwa kwano pane pachida counseling ndikati ko wakadii kuzvaka counseling usati wadai. Inzwai vakomana, inzwai vana baba, mukadzi regai ndinde mberi. In the sermon ndava pa Review and Herald, in the Sermon on the Mount, Jesus declared plainly that there would be no dissolution of the marriage tie except for unfaithfulness to the marriage vow. Everyone, he said, who putteth his wife away, saving for the cause of fornication, makes her an adulterer. Amen. Saka hakuna chimwe chinhu chorambirwa mukadzi kunze kwechinyi kweadultery. Zvikanzi I have received, again page 80, testimony of sexual behavior. I have received a letter from your husband. I would say that there is only one thing which a husband or wife may lawfully separate from his wife or her husband, and that is adultery. Adventist home. Nothing but the violation of the marriage vow can either break or annul the marriage vow between husband and wife. Ndoda kuti muwisise ipapo kuti ndopoga patinotenderwa kuparadzana nechinyi nemukadzi paupombwe. And I know men are good at that, but there is only another statement. But if the one who has been injured decides to forgive, it is also not sin. Mawisa manje. Kane wafunga kuregerera mukadzi wako achisi chinyi achisi chivi, it is right. Kana mukadzi afunga kuregerera murume wake achisi chinyi achisi chivi, zvakangodini zvakadini zvakangonaka. But right wanga adini hake anayo irimo mubhaibheri. Wakandira zvakanaka yatopedza yakadaro. Saka I don't think I need to add anything more to that one, because I may just ask for a few questions, comments, and then I go. Before I allow you kuti mutaure 2 or 3 people, Bible rinotiro, without me you can do nothing. Kureva kutiko, one spouse cannot build a marriage alone. It needs the commitment of all the 2 of you. Ndizvo guys. If you play a one-man band, aubudi unokundikana. Makanterera, ndapedza nezve marriage, financial systems. Right? Pano ruoko. Yes. On the same book, TSB, page 76, paragraph 4. Illinois, pane panonyora the statement, notice separation better than apostasy. Yeah. If you have a wife, anokudzikisira pakunamata, anokudaivhekwa. Of course. Yes. Ndona parunyora pamabhanzi zviri nani kusiyana nemukadzi yekuti. But not to marry again. You mark that one. Never marry until you go back to that same woman. If you decide to marry, that now Corinthians chapter 7 verse 21 and 22. Kana wafunga kuti kumurambira kuti anokuita apostasy, musiye asusadini. That's the Pauline gospel now. Yeah. Saka separation inodiwa. Even the pastor ndikaona mai naroda ndikangaza we separate, but not to marry. Because I love God more than this. Once ukangonowana wanti wakakapitalize, wakagara uno munhu wanoda kudiniwe kuwana watopedza. So God is very careful on that one. Thank you very much for bringing it out. Not why we not separate vakanowana varuma. Yeah. Thank you very much. Yes, my brother. Pastor, now clarity on if you panzi barely is not tender kana zviri nyaya dzoupombwe. But panotenderwa here futi marriage after that. Yes. Kana mukadzi aita upombwe mukaparadzana, you are innocent to marry. You are innocent to marry. You are innocent to marry.
That's all. Miri yakadaro. That is kana uyo aita upomo. But on the other issue regarding kugarana up, my separations, yeah, my separations. In fact, paduku panoita kuti pave ne separation. Nokuti Mwari unotoziva kuti you can manage it. Nokuti kana chiti nezuva iro pabhedhi imwe chete umwe unotogwa umwe agodini agosara. Kureva kuti vanhu ava vava vachitorarama vari vose avo asi vasingaindirani pamberi pani paMwari. Vatorei munhu unoti kwai okay, hatiti sezvipi zvingaseparata vanhu. Indine one thing chandoziva choseparata vanhu. Kugara nomurume anorova. Gara munhu achingokaviwa chete. That needs separation. Yeah. Ibhinya. In fact, vakadzi vanononoka. Kuenda naye. Ndakambodaro mwe ngati. Ndaunomumangarira. Izvozvi ndaunomumangarira. Ndomumangarira. Kana wangu mangaro undiudza kuti ndataura. Ndokubva ndikaenda mangaro. Ndobva ndafonera mukuru wepolisi ndati. Ndine muelder wangu wamangarirwa kwenyuko. Ini handira achandombofunga ini. Imbomurovai. Zvikanzi wakadii, ndikati wakadai. Zvikanzi orai ndichaudza vakomana kana auya. Ndokubva audza ndobva auya. Zvikanzi ngauye kuno. Ndobva mudzimai ado. Kai vanodii kwa vanokura kishamwari. Wauya kuvarume. Toda kurovavo. Sema iwa handiti uri musavadha. Kanzi kanzi iwa handikupi kana chimwe chinhu. Toda kuti kai saje ningi yai pano. Kai muda kuti timurove rungani mai. Kai imbomugwadzisai vavo kuti zvinogwadza. Murume wakachaiwa. Akachaiwa. Akachaiwa. Vamukau vakangoti, "Uya mwanangu, yenda." Ndokubva pasvika pamukwai. Zvanda, ndauya. Tamazokurova mukadzi. Dzakutokurura. Uya tikurove izvo. Unoitirei ugaro uchirova mukadzi? Aki! Hapa semwe. Tsagara pasi, pastor. Mandara uya, waive nechipasita chake chiondihlisa. Ndirove. Inzwai varume. Vamwe venyu mofana kutombonorohwa. Unoziva kurova mukadzi kutaridza kuti haufungi. Waperegwa. There's a Mandara. Mandara. Kurovera mukadzi kuti wabatire ichi. Kuita foni ite mukurumbira above your wife. Kuti mukadzi azive kuti kune chimwe chibosi chiri munomba ifoni. That's dangerous. You are not a man. You are less than a man. Isu tichitogwa nokuti kana zvana zvakunyanya kutambisa foni yangu zvawanda ndikachinja pete ndoti mainhari peteni yedu yava iyi. Kana uchiopena ubve pazvizukuru izvi zvinokwera zvichitambisa mufoni ikatambura nhamba dzekutora mari dziripo. So foni vanangu yakanakisisa, but mavoko ebenzi yakaipa. Isu tinotogwa nokutotaridza even mapini ose anoenda kuEcocash, kuOne Wallet, kubank CBZ nekuforex dzacho. Izvi ndio zviripo mwanangu izvi kumukadzi wangu. Ukaenda kubepa rangu rehwiro conference vakanyogwa kunzi first beneficiary what apa pavana vangu 4 pakai first beneficiary wife 100%. Divide upenyu hwangu kuva 9. Those are pieces of my life. I don't need them. Basa na wawe. Vana, they are byproduct of my joy and my wife. They are a byproduct. They are not a major.
Major is mwana womukarabwa. Ndo major rangu iroro. Ndo panongova neziso rangu so. Ipapo chete. Pamwana womukarabwa. Zvese zvaungandiudza mwana womukarabwa. Zvinobenefitei mwana womukarabwa. Chese nyangwe chandoda cho benefitei mwana wechii womukarabwa. Unobenefita chi pazviri mwana womukarabwa. Mwana womukarabwa is myself. Makandira. I am pieces to my mother and father. Not mwana womukarabwa. She is bone of my bone, flesh of my flesh. And this is bone of his bone, baba wangu. No, he is not. My mother, even tikaenda muchikepe mapa. Kunzi chikepe chonyura mai vangu vari apa. Choda vanhu vaviri nemukadzi wangu. Ndototarira mai vangu kuti please move. Pindai mugungwa. Uya habudi muno. Habudi muno. Uyu ndini. Habudi. Kana tobuda tiri tu mosara moga muchikepe. Tobuda tos. Iye mai vake varipo ndiye unotovatarira kuti mama. Peta muvu. Tiende. Topfuura isu. No, imwe wenyu wakatoinda fupa tevera iwe ikoko. Born of my, she is myself. My wife is myself. And aripana ikuuza kuti sure. That one. You don't touch her. As it. Everything geared to her. Cheap in a cheap. That's why in the chimutrainer zose. So that I relax and give up. Authority is given. She decides. Izo zikune mota iri kuprazi koko. Ano decide akana vanhu aikumbira na driver wakatiudza kuti uindie driver unoti ai drive kana une vanhu vawapa mota no driver you unotaura naye decide tezvako izvi nemota iyo always chimudududu chiriko decide. That's your issue. Zvipanera zvose, everything is there. Decide. Nandiko. Do your things. Yeah. Do your things. Indi chingo monitor. Andiri musoro. Chingo monitor so. She monitor so. Joy. Kwete kubata tambo dzose. Dzose kunobata neshuga nomunyu. Hoti kwa ndiri baba. No. You are a kitchen boy. A kitchen boy. Oh, dila zoku kitchen zvamasamba. Dila nestela nerobos. Iwe. Tino dila nezvikuru zvokudenga kaisu. Time to pray with our God. Tell me, vana vaMwari, please repent. And ichocho choita kuti kwaya sabata phone. It's because uri hure. Uri hure. Ndati uri chinyi? Hure. Pendeka. Hey, mune masekretsi okubaza uneinawo. Isu tinawo okubaza akazarawo. Sinosara kuisiya mavune. Phone. Kuindiri. Ndakatomudza kuti vaya vaunwa kuti vabatiwa vaya. Vanobaya apa. Ya, anona kachida kutarira yako phone. Ndorapa chimudzidzisa kuti apa zivi yosara. Thank you. Yosara. Kana yasara. Unodavira. Ozoditi pano munhu angachingofona but ndimuwisisi kandi kamudavira unokata phone. Ndoti number ipi oi. Ipapo paloud ka. Yes, ndaona ma missed calls panapa. Yeah, ndandasiya phone pamba. Sorry ndandaikangama. Ndiani? Iri paloud andimbofinda kana ifona privately. Awe kuti ndiani. Yeah. Ndoti angachikudavira ndimai Nhari, mama kona kutaura ere emangaudza ndini ningiswa. Because woita sokune tine secret dzatinoita naivo uyu. Sorry pastor, ndoti next time be clear. Be clear. Haikona kuti watanga wamboenda mubedroom kuti mama ti anigara zviya iwe anotsindira nyaya dzako. Be mature. Ndati kurai vana baba naika. Kurai vana baba vechiduku. Phone. Aisi boss mumba. Ngaive muranda. Wako ne mukadzi wani wako. Muranda we. Ndio basa rayo.
for communications. Amen. That's all. Anyway, let's move on. Financial systems. Who can find a good wife, a virtuous wife, for her price is above rubies? Amen. Yeah. The heart of her husband does safely trust her, so that he shall have no need of spoil. She considers a field, buys it, and the fruit of her hands she plants a vineyard. Amen. Ellen G. White says, to the husband, Adventist home, you must help each other. Do not look upon it as a virtue to hold fast the purse strings, refusing to give your wife money. Major, kwai mukadzi usaomera kugara zvinhu zvingowapamvira api inongonyongonyiwa ipapa kare chaigara apa kapa ndo pachaigara chikwama vakura ezvino hamuchazivi pachaigara chaiye chakaiswa apa pamvira api apa ndo payaipetiwa ichiiswa ipapa ya saka mudhomeni umwe achida kuisa mpiro kare kwaina mapeni nama2 6 wechindiro asvika dzakapinza dzichibata so dzichida kufila pane buri kuti dzibudise peni ndo pakatoi nomunhu hey wasvika kudhara uyu padzakabudisa 2 6 ndokubva yabuda temet dzichikanda so peni ndokubva rasara mukati izwai kwaitisaomera nechinyi nemari. Ipa mukadzi wako chinyi mari. Makanteerera, mukadzi unopiwa mari, chikwama ichi unopiwa chikwama ichi chikwama ichi chopiwa mukadzi ichi icho chinombosarawo paheadboard woinda gwendo chirimo ne200 yakaseparata iye ochiona ochidini ochirongedza kana yashota woziva kuti sister Sarai mbavha watomuziva usagara nasatani wosingazivi, ziva munhu wani wako. Uona kuti pashota $20 apa autauri woirongedza zvirini mangwana. Ola pashota $5 wameka sure hakuna ambopinda ndi sister ani ava sister Sara mangwanazve ozati apa pane nyaya apa wakutanga kuisa chikwama uchisiya ukone yatogwa uri muzuva oti ndine zvandachida kuita kuti ndikuitire amene kama mune imwe mari wakanyora namba dzayo kana muri $5 kana yakadini ndokuwedzerai ndigono kuigira chakati iye wewenure ndi iwo tora wote hey iyo imari ndaitsvaka iyi ine namba dzakafanana ndi watomuudza hey usamari ndakatomboinyora namba idzi ndikaitsvaka ndikashaya kuti tiri kupi thank God ndionayo ndaifunga ndakarasha aziva kuti chikara ichi chinonyora uzati yakatogwa yakatoti manamba unani unawo dzakanyogwa wokanga mwachipepa namanamba osara akatarira soona kuti bambava haupengi haupopoti iprojekti wakutogadzira munhu wako nokuti ezve ndakaona mukadzi mbavha ini watorashika gadzira mbavha ave munhu asingabi God munozai ndaitora mari murume wangu zvaakandita vasikana hazviitwi awana mukadzi murume ane wisdom anoziva kuti mukadzi haarambigwi kuba unorambigwa upombwe kana zvinhu zvokuba mari ndowako kusvikira aba newe akuba iwe makanditera zvakanaka. Saka finance mukadzi ngaapiwe chinyi mari. That's point number 1. Point number 2, you should allow your wife a certain amount and they should let her do what she pleases with this money. Don't ask her why and how she used that money. Maziwa
Many husbands have not given their wives opportunity to exercise their tact or their taste because they don't have a proper realization of the position of a wife she should occupy. By giving your wife opportunity to use the money according to a tact will help you to discover if she has an excellent, well-balanced mind or she is a fool. Advantage free. Wamukavira. Unodaire kuziva munhu waunaye mumba. Mupe mari. Uone mashandisiro anoita. Woziva kuti ndiye kind yerudzi yomukadzi mumba muno. Ndine kind yerudzi. Takambotambura nemota tiri murodhi, taira dai achindibetsera tose tiri mumapotholes iwayo tichitambura. Mumusindodzokane nemota yangu ndadai tikaona matai maviri matsva ndikatiwa matai wawanepi kanzi takagwadziwa yamusi muchitambura nemota iya imari yandai ndakangochengeta. Munhu wakachengeta mari yako zvakadai saka chibhengi kai ende kunotenga aindibvunza anomboichiko iye achiatarira achidi kandi ari kuona the same type of tires ndo dzakanga dziripo two pamota ndi zvape inzwai vana baba. Discover. Now I have known what sort of a wife I have. Very constructive. Building. She keeps money. Yeah, she keeps money. Hangoi vandalize. She has a heart. Mupe, kwa imane waziduwa mangu. Pamwe she is an excellent like my wife. Very excellent, but danger yake chete yanayo. Anokanga mapani ngai samari. Ai. Munotsvaka mari mukatambura. Ozoti umwe muzoti iwe tarira mari. Saka rokondi chengetai imwe. Muono ndipakata tavoko kana iye zvino ndaisa mari pakati inosandibudza nekuti zvinonetsa ini ndini pachu kaini ndioziva kuti pane iya iri pakati saka iwe ngozama nguva nenzvimbo yaunongoziva kuti ndeiyi kana uda kundiudza wondibudza. Inzwai vana vaMwari kukai unorashikigwa makanderera. You must discover, give your wife a share of the money that you receive. Tinohora, she must have a share of the money that we receive. She is part of that. She is part of that salary. Are we together? Hey, varume. Share. Yes, no mangwara. Unongwezwa mfoni mazi RTGs. Aiwa, musheye pama bond pama USC wow. Mupebo. She is part of. She is part of. Yeah, mupe. Ga enjoy. Why? For what reason? Let her have this as her own. And let her use it as she desires. You should allow her to use the means that she earned as she is in her judgment deemed best. Izvozo zvawamupa izvozvo murega zvishandise sokufunga kwani kwake zvaanoona kuti zvakanaka. You should let her have a certain sum to use as her own without criticizing her. A great weight will have been lifted from her mind. Munoziva vakadzi vari bita. Hana kana panotenderwa kuti ashandisewo mari sokufunga kwani kwake. Yaida ikazodi ukadi pastor Mashamba achitibatanidza nomudzimai kai sekuru muzukuru wangu sekuru kana mbapa mukadzi mari kuti aende kotenga mukadzi avunziwi change mazwa sekuru mukadzi avunziwi change monyarara kuti mwiro imi mbuya imi musari yamari sechigayo chehipo mazwa mutaridze sekuru kuti makangwara mari inochengetwa shandisa pavanenge vonetseka chaipo mopindiravo nezvamaipiwa handiwo vanenge vachiona kuti musha wagutiwa wadini ya inzwai vana vaMwari mukadzi unopiwa mari please inda nhasi unozviita uchaona change mumusha mako
go and share money with your wife. Makandira zvakanaka. Munoziva hakuna chinhu chinonakidza sokupa mukadzi chinyi mari isina PO box. Isina PO box. Yausingapoti chengetai mari. Yongoti oi mari. Ndei ndeyako. Kana akangoti iya makandipa ndonguva nayo kuti iyoyo futi. Iyoyo futi ndeyako. Ndeyako. Kwai unozvitura burden. Madhodha kulu inika mai vangu ndevere mukwaqechwayo ngale kezi ngale vana baba vakawana vaichaira ngoro vakawana mandevere saka kulu umthwalo owulayo akunike ugogo imali munike ngeyani ngeyakho. Started from today kozamba ita seiko men's convention ka. We went to a convention and I was converted. Yes, sir. Yeah. Don't fear. Yeah. Thanks very much for the convention. We are starting a new life, my dear. Sure. Yes. Ndite, what you think? More is coming. Otewana yadini? Yauya. Yakangeka mbodi convention in that convention. I cannot tell you, but the fruits you can see. Ndio convention yacho yo. Inzwai varume. Inda unotaridza mukadzi pini yezvose. Mbichana naye. Zvakambonofamba zego ikoko. Phone yo. That's okay. So know those things and stay by with them. Anything else on finance? Pane une chimwe chokuita ne finance? Yes, Baba. Ndoda kutenda pastor ishoko irori ramuri kuparidza ishoko rakakoshera dzimba dzedu economy yenyika. It's sure. Church. Because there is no way yatinogona kukura semusha senyika sechurch kana titadza kumanage finance muri tu. Point. Tinenge tichitodzosera ndo paya pamunofamba kuti vamunangagwa vakaipa. But akaipa havasa munangagwa ndiwe. Ndiwo unenge une dambudziko. Pamba pakaita mari dzine mazita kuti mari yangu vamwe madzimai edu anoshanda. Mari yangu bati mari yangu. Matobuda zvatopera. Bepa rinofanirwa kuuya kuchechi rakanzi tithe. Kwakuya rakati Matenga family. That's the mukati momo. Yes. Peye mukadzi peye yako. Zvamarima zvamadi. It must be a family thing. Wabatanyaya. Ndinoda ngopaka small testimony. Wapanyaya. Buda ndikashandira munzvimbo yeSouth Africa. Ndabva kuno takanga tati ona zviri kuitika ngatimbotenga kamota tiri kuno kuZimbabwe ndobva taenda tikantora kaloni kedu kuTN kuchine TN Bank. But zvino hazvina kunyatsofamba mushe takatengeserwa kamota kankakafa. Handiri munoona. Tikakatarisa so tikati kamota hande nako musango toukapisa. Uku mune loni. Hapana paunokuvuka zvokuisika pakudaro. Amen. Ndakasimuka so ndikashamari mari idzi hadzisi kuita. Ndikandimboenda kuSouth Africa 2011, 2012 yese ndiri. I was surprised. Nezvatanga tadzidzisana nomudzimai. Aiti akauya kuSouth Africa every month and aita kuti basa awane off. Akauya kuSouth Africa ndaihora mari yokuti ndaikwanisa kumupa kuma 20,000 rands. Handiti, which was about equivalent to kuma 2.1, 2.2. Ndati ndikamupa mari yaya ndoti chinda unobhadhara loan riya. Akasvika ati loan rakapera tapedza kubhadhara. Ndodzoka kubva kuSouth Africa pa holiday. Odzoka kuti tadi kutenga imwe mota ichi chinhu chitakati toda kuchipisa. Chini kuti nyangadza zvakaitika transaction haina kufamba musha. Ndobvunza ndikati saka wati todi akatanga kufona kwanzi wadi kuti paunouya tigowana nguva mota yekufamba tichiona hama paunobva kuSouth Africa. Manje mari dzandakakupa inini ukabhadhara loan ukabhadhara zvakati zvikanzi hama ndichikutsanangurira ndaiti ukandipa mari handiti kuno kuZimbabwe ndaidya ndinohora yekugovernment asi waiti ukandipa mari
ndopinda muJoburg ndohodha magumbeze maketeni machine peiye mari yawandipa yese ye ndasvika kuZimbabwe ndine mutundu ndosvika ndotengesa saka ndikamuti saka mari yakusvika kana kuma 4000 ndikati ne 7000 US yandinayo munhu ukamupa that financial freedom anokuitira mashura vakadzi they are meant to multiply ndo design amen saka ndo design yawo ukagara une mari muhoro anokukumbira mari yeSouth pazere vanhu tipoka mari yeSouth saka isotopuhwa mari papa ndachicheka muwallet menyu masariwa $100 kai mandikupei kamwe ka 50 semurume mukuru munofamba imota kai inoita dambudziko yes pamunobuda pa munofanira kunge mune kamwe kamari unotura mutoro yes unotugwa inzai varume change your system of finances at home. Makandera ngatitenderei vakadzi varume takawana takapuwa vakadzi a virtuous woman mukadzi wakangwara mune zvikara mbamuya but nhamo yako ndiyoyo audi kumbomuzamavo ende ukaona achirashika vanokorektika in a lovely way. Correct. Zvinodai. You will rest your soul. Ndiwaika kuti usingazivi iye unondi achibva uko kwauriko Cape Town ikoko muJoburg kidi gadzire wachinja mari into material things unowana zvakanaka mberi pamberi toona zvakanaka matutu mumba umudzi zvapera zokamudza kuti handina basa neweenda unoenda ne7000 akanyarara nayo akanyarara iwo chiti hauchanozvivona mberi ikoko ayi woona pikipiki kuti saka mukadzi wakadzinyirirwa nerume benziriya yeti ayo akachengeta mari yekupa iwe but iwe ndio kubva waita zvina nebasa kwaina Ellen White spitobo imbomupa mukana mani umboona zvaunazvo mumba vadhara muchechezi mumboona zviri mumba nyangwe makwegura unoona mashura. God bless you. God bless you. Mara kuitire zvakadini zvakanaka. Aiwa ndio zvanyogozvi. Kwai share give a part of your money. Crowd uneimwe part yadini yasara. Ende unotozomuona kuti even nyangwe ndikasara ndisina mari anongova nayo ndeyani futi neyangu anongoidzosa futi kwauriko. Andima wakwai zvino zvamofamba ndaona mupesi menyu mune $100 imota kai imwe 50 munotambura mushira zvatopera besi yacho ngaigare pachena ndio zvandareva kuti isi yakati kwedera iwe uchifamba gwendo iyo uye wotarira uye wodai wana mune $200 ne$10 ne5 nema11 iyo bambo vari kuti ndiri kufamba saka mari matora ndoti irimo pesi yenyu iri mpesi murume mukuru mufamba nemari yakadanga ndiyo yandinayo uyai kuno wachu fe 200 oinde murume mukuru murume muimanje muhombe manje wasimba manje wasimba amen vana vaMwari inzwai. Then the next one, in-laws kunozvagwa mukadzi wani wako. First of all vakomana atipedzei varume ngatipedzei kurovora tisachengeta mukadzi ari chikwereti wakapedza Honda Fit ndodzokorora here mukadzi ngaadini ngaarovogwe inzwai instead yokuronga kuti tichaona ana mai motenga grocery re500 itotumirai 500 ipi kumunyai iri worth kupfuura grocery. Mai vanofara vachiwa kuti mukwasha watumira mari yokurovora mwana wavo. Remember, usarovora mukadzi uyu, rovora musikana. Ukada kutarira mukadzi nokunobvisa izvi haubvisi uchitsamwa. Wakanochajiwa ari chinyi? Saka enda unoisa mari yomusikana. Izvi zvomukadzi ifailure yako ikana zvichinetsa. Ndiyo wakati unoda kumuita mukadzi. Asi panga ari musikana wakati amen.
ng'ombe ndatu, amen. Sambo 5,000, 1,600, amen. Uchifarira musikana wani, indani attitude yechinyi chine mbiri yomusikana. Hausi kuroora mukadzi, uri kuroora musikana. Ndiyo wakadhileya kupedza kuroora musikana. Varume, ndati musikana ngaapenziwe. Makanditeerera zvakanaka. Ende zvose muspirit of prophecy zvirimo. Kune dzimwe tsika dzisingaroori, tiri kutsika dzevanorovora, vanorovodza. Sandiudza kuti kai uchadzosiyana. Iwe wakaenda kumaIndia here, kai kumwe dzimwe nyika mukadzi ndiye unotouya, ndikati culture yavo ndekupi muBhaibheri mawakaona, munotoi ini ndinoshamiswa. Mwari achipopotera Israeri, mahuri anohurira kupiwa, iwe Israeri wangu mukadzi unonopa ndiwe. Unoziva Mwari unotaura imelengo inonakidza. Kwai handina kumboona zvakadaro, kuti iwe mukadzi ndiwe unopa murume, ini ndichiziva kuti venyika ndo vanopiwa. Kupata wakaiverenga, kai kupata watoitaura Ezekiel 16. Kupata kwakadaro kwai handisati ndambokuona. Huteedzera muIndia wakapata unoti kwai mwanasikana ngauye nepfuma, kupata kaikoko. Mwari unototi kupata kwakadaro handisati ndambokuona. What we know is dowry, bride price must be paid. Saka varume handeitopedza kurovora. Ndatini zvishoma izvozvo endesa, don't worry, they are happy, they respect you, they honor you. In-laws, hati ndei kumusha kwema in-laws. Makanteerera, wako mukadzi uri unobva kupi? Gokwe. Kupi? Ya, unoendapo woga. Good, that's a man. Ini ambuya vangu vaigara achiti kana ndasvika vovanda kai nomudzimai wangu, mama murume wangu ka muchatambura nayo. Munovanda ndikasvika pano konzeya inewo varege rimwe zuva ndogapfacha. Svika ndogadzirai munodii? Ndikati ndovata mai. Ndovakanogadzira pokuvata. Vakadini? Ndikati ndiri pano mai, ndoi ndakwira mangwana. Yeah. We are 43 years in marriage. Ini kuinda kumudzimai wangu ndiri pamusoro kupfuura kuinda kumukadzi wangu. Iye zvino she phones me direct, we talk. Chakadai mkwasha, chakadai. That's it. She's my mother. Takavabvisa vanonga uyu baba mano wakandibvisa chokumeso. Yeah, rara karapu 2 nights ndakazvirenkera zvangu. Sorora ndibamba pambuye pamai vangu. Takagara totaudzana tiri pasi pomumvuri. Tsanga chamutsvaga shamwari dzichiuya dzotandara dzodini kupedza ona tikagara mukicheni manheru shamwari dzidzi handibudi tikaura nyaya. Taura nyaya tiri vaviri takadaro until she got used to me. Yeah, kuti ndiye mukwasha wangu, mwana wangu. Zvatopera. Mwari ena atibatsira, atibei hama dzechinyi dzomukadzi. Ngatindei iye ngaatokona kuinda kumariro, iwe udini uinde, iwe mark your presence there and you will find joy in that family. Tapedza apo. Mukadzi wako unofanira kuva nezita rokwenyu, ave neauthority, hasi mutogwa Winet Nhari. Yeah, mpakashaika munun'una wangu akataura mudzimai akainzi Shamiso Nhari womunun'una wangu. Kai toda kuona wakwaNhari, pindai. Ndobva apinda. Sikanzi saka watingataura naye ndoupi? Ose ndikati mainini. Kanzi ndini? Kai ko vana vanzikoma kanzi tikati uyu unotikunda kawo. Sikanzi unokunda ine. Tikati unotikunda nokuti ndiye mukadzi wake Shamiso Nhari. Sikanzi kai ndiye chi? Kai ndiye mukadzi wake. Saka hapana chamavinga zvimwe. Kana mukadzi wake achiinhari, chingoti pai wani anenge achiwitinisa zvaanoita, imi chinda yeyo tatoenda sara achisaina zvinhu zvake kwaNhari. Authority haikona kuti mwana mukadzi unotsikigwa nemabirth certificate avana kuindiwo mai vedu. Haunyari kana ukanitaura izvozvo. Nyari haunyari baba verudzi haunyari.
Mwari wakaregerera nguva dzekusaziva chinda unogadzirisa nyaya uko. Mukadzi ngaatore zita romurume ave neauthority. Amen. Thank you, Pastor. We have, yes, my elder. Yeah. These days it's very common kuona madzimai anoita double barrel. Yeah. Indorora kwenyu chiedza anonzi chiedza nhari yakulanda. Is it still okay kana kuti why keeping both surnames? Yeah. Ungoti dzichiedza kulanda. Uyu uri kuramba kurumuka kwavo unofanira kurumuka, unofanira kubva nekuti unoda kuadvantage uko nokukuku. Andiboona manje. Saka iye mukadzi wako haafaniri kuva nemasurname maviri. Haasi German American. Hakuna chine German American. If you are a German, you are a German. If you are an American, you are an American. If you are a Nhari, you are a Nhari. If you are a Yakulandava, Yakulandava. Zvapera zvakadaro. Zvatopera. How can you allow iwe baba kuti mukadzi wako ati chiedza Nhari Hakulandava? Apatoiti ndo zvandiri kuda kutobvisa izvozvi nokuti wavuya panzvimbo yani yako. Mawisaka? Yes. It's an advantage kune varume zvakanyanya. Okay. Yekuti madzimai atore surname yako. Right. Hapana need yekuzombonzi wiri Dini. rikazodiro kafa nhasi netsaona. Temwe nyika unongoshedzera kuti tone chitu. Yeah. Mukadzi ototora zvose ndiye uchazopa kuti hano takurai mamini brief ababa ndozve. Zvenyizvozvo iwe uri mukono iwe. God bless you. Amen. That's what a wife should have. Urayai betfoot iyo. Mapedza dare chitorai mamini brief nezvizvi zvose zviri ndezvapano. Ndiye unofanira kugova nhaka. Yes. Kwete kuti kwati navatete achivaitira favor kana ukasamira neni unotorerwa zvose. Kusiya mukadzi akaita nhapwa yeumwe munhu. Yeah, amen. Kavatore mamini brief vainde. Tisari pamba panapa nokuti ndiye muridzi wenyaya. In fact zvinhu zvose zvangu ndezvemukadzi wangu. Takazviita ini nemukadzi wani. Saka uchiona nyangwe paningirikiri pakugova kwai kana munhu achinge afa munhu chii kwai zvino akavasika Adam pachapter 5. Adam naEva akavasika murume nomukadzi akavatumidza zita rinoti chinyi? Munhu murume nechinyi? Saka Bible kana munhu achinge afa nhaka yake inopuwa kuvanakomana vake. Kana asina vanakomana inopuwa kuvanasikana. Kana munhu afa kureva kuti baba vakafa mai ndokuzodini? Kana mukadzi achiripo life is going. Nevarume vose vane zvikwereti vanongouya kumukadzi upi? Iye. Handi munoona vachiuya kumukadzi uya wakaobesegwa naErisha vachida nyaya dzani dzavo. Your wife must be advantaged. Lastly, varume, Bhaibheri vaKorinte unongotiye musanyimana. Vakanteerera? Varume vana vaAbhurahama ndio dziri kupinda izvozvi dzandaichengeta. Vakadzi vari kupopota. Todini? Kwai munotopfeka tracksuit mumachira. Vakomana vana baba. Kwai musanyimana kuti mudzivirire chinyi? Upombwe. Andi munoda kuti it's a weapon. Usanyima kana ati ndada ndadini? Ndada. Mupe zvinhu zvake. Yeah. Kwai kana muchirega kupanana mungorega chete nokuti muda kunamata nokutsanya. Zvapi andi mutange matenderana. Nokuti mwakati ini mbomira zvokutsanya timboita. Ndaida kuti igoko. Nokuti ari kutsva. Haangambonamati unenge achitsva zvikuru. Saka ukamupa akati foyoyo unonamata akasungunuka nokuti wawana zvinhu zvani manje zvake yeah, wamupa zvinhu zvake it's okay zvaenda. Saka ngatipei vanhu ava zvinhu zvani zvavo. Kwai pamarriage apa hautsvaki zvinokufadza iwe asi unotsvaga kufadza umwe wani wako. Are we together there? Let's pray. Baba wedu toda kutendai. Ndiri norukudzo zvipuwe kune imwe. Hatigoni kuzvipedza zvose asi ipapa patabata apa panoita kuti zvimwe nomweya mutsvene zvikwirire. Toda kutendai nouchenjeri kuri kumarandarume venyu havasi vanhu vokukoniwa tachingotutsira pamusoro pokugona kuti vagonesese vaenderere mberi nemishado ine mifaro
vapei kuma communication skills in the spiritual things, in the bed of matrimony, in the family, even kutombotivo. Ndakaenda convention ku national park ndichaenda uno mudzimai wangu vambovuyawo vafare vari pano vape nyasha huru kwazvo kuti misha yedu irambe iri chiedza panyika yose najesu tanamata, amen. Baba wekudenga muzita raJesu tikutendai, tiri panguva yekupedzisira. Tinotya kurashwa, tinotya kurashwa vanogona kudzokera kumashure. Tigamuchirei, tiwirei urombo, tichengetei, tikurudzirei nomweya wenyu mutsvene nesimba revhangeri. Tirarame upenyu unoita kuti tinyogwe zita raMwari nemazita edu anyogwe kudenga. Tibatsirei Mwari. Tine hama dzedu dzingadai dzakatendeuka, vamwe vakaurayiwa nevanouraya, vamwe vakafurigwa nevanofurira, vamwe vakakumiswa nevanokumisa, asi kune vakasara vakamira pakutenda. Chitibatsirai timirire kutenda kusvika kwamandayarira. Gwiraiwo upenyu hwedu nekutenda kwedu, tigone kumira sana Dhanieri venguva, tigone kumira sana John, tigone kumira sana Paulo, sana Josefa, tigone kumira sana Modhekai, kumira nekutenda nekuvimbika. Tishayigwe chatinopomegwa. Mutumwa anonyora mazita kana akudarika, haiwa Mwari musandipfuure utenzi, munyore vatsvene, tikwane nekukwaniswa mubhuku yavanotenda. Tinonamata muzita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene, amen. Days are filled with sorrow and care. Hearts are lonely and grief. Burdens are lifted at Calvary. Jesus is very near. Burdens are lifted at Calvary. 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 Burdens are lifted at Calvary. Jesus is very near. Cast your care on Jesus today. Leave your worry and fear. Burdens are lifted at
my Jesus is very near. Troubled soul, the Savior can see every heartache and tear. Burdens are lifted at Calvary. Jesus is very near. Burdens are lifted at Calvary. My Jesus is very